Rudo runofanirwa kusunungura, kwete kusunga, asi dzimwe nguva kutonga kunopfekwa serudo, kuchivanza chokwadi chinorwadza. Wakapfeka so? Ko zvakaipei zvandikapfeka? Pane chakaipa. Mike, we have started again to argue about my dressing. This is not casual. This is Come on, not every time, Mike. Ndimurume, weza kuchengetedza ndika. But even if ukapfeka madhumbucho unongodiwa zvakadaro murudo. Ah, You're just being varume tovaziva shama. Pfekawo zvakanaka usaredzere murinzi murudo. You're just being controlling Mike. Oh, ndikuedza kukubatsira. Tarisa oh, pane eh, hapana kwauri but ndiri kunzwisisa chinja. Ndoti zviite right. Alright kwacho. Eh, thank you very much. Thank you. Ndichitaura neshamwari yangu mai. Okay, yeah. Ari kuda kuti ndiuye kwaari. Saka ndachikumbira kumbobuda zvemaminetsi mashoma. Ah, takati chini yabuda. Koya nyaya yekubuda futi. Hausi kubuda gate. Kwadi kumuudza kuti auye kuno kunyaya shamwari. Yanga imbori nyaya yedressing. Ndaenda ndikanochinja. Ezvino ndauya ndachinja zvauri kuda. Wakundirambidza kubuda kuenda kunoona shamwari yangu. Aiwa, iwe unofanira kunzwisisa ndikuedza kukuchengetedza panapa. Zvanyanya zvekuchengetedza kwacho kozi ini ndoda kubuda ndokungoenda kunoona shamwari yangu i2 minutes ndobva ndadzoka. Tondifonera. Iyi anga achindifonera. Ungadaro muchikavhirana kaipa baba. Ndidzo namba dzake idzi. Eh, ndidzo namba dzake. Ah, muna kavhirana here? Ndingakavhirana, tingakavhirana kuti chii? Ndauye pano. But Mike, ouya uzoona futi privacy yedu. Aiwa, anouya kuzomutandarira panapa. Then tozotaura from there. But Mike, haurevesi serious. Yeah, ndatotaura izvozvo. Do we Jesus Christ. Zvandinetsa. Toita sei? Ndiyo love yacho. Ndozvazvinoitwa. But why vanhu vachingofunga kuti unohura? Zvakandiomera. Iyi stress chaiyo chaiyo. This is toxic. Koko. Bestie. Eish, bestie, ndasina kukuona. Ah, muri sei? Zviri sei? Hey, how are you? Kukurova. Mana, ndiri right. Hausi kubatika. Ndiri right. Gara apa bestie, ndokutorera pe, ndokutorera pekugara. Riseko. Asikana. Hausi kuluka fine best. Sadaro asikana. Hausi kana kutomboluka fine kana kawani. Pasi best. Hanzi, hanzi. Ii, Asikana. Hanzi best. Zvakandiomera. Unoziva ndikada kutanga kutaura soka. Hanzi. Best munoziva kuti mirai ndichingokuudzai advice chete ndozvandingakwanisa kukuudzai. Munoziva kuti chii? Kana muchiri kutaimirana paya zvinhu zvinenge zvakanaka mune muchitodanana muchifambidzana zvinhu zviripo asi munhu anozongochinja saka advice yandingatokupeika ndeyekuti mukanotisa mared flags musaignore don't ignore take note of mared flags kana zvichitoita you walk away take note of them serious iyi iyambiro yandiri kukuudza usawa ignore kunyange kana pane uya wauri kufambidzana naye uya ndokumbirawo utarise mared flags uchitobvisa kana zvisingatoite siyana nazvo Best. Unombozama kutaura naye muchinzwisisa sika mutauro kamaita kudhaya masete kuchiva muroad umu best. Asikana zvinhu zvinochinja munoziva munhu unoziva kuti what you order is not what you get unoziva kuti mike haasisiriye mike so ndikutongokuudzawo zvangu kuti please notice some red flags Chatotarisa. Munhu anochinja unoziva hanzi rinonyenga rinohwarara kanosimudza musoro rawana saka ii pamwe pacho munhu anoda kutopushwa to my extremes wotoona kuti ya zvakatooma saka ii Ha zvakaoma best. Unozama kutaura naye. Handiti ari kuti chii kwakutaura naye? Mumbotaurei. Sikana handina zvakawanda zvekutaura handina Best. Chokwadi. Ndatoshaya kuti ko chiwo munhu asiri ku ndasada. Ini ndichatotarisawo best. Sure best. Unonyengeredzwa muchiri mukomana nemusikana so musati mapinda murelationship best. Ichokwadi. So that's why zvichinzi Angochinja. that's why zvichinzi chakafukidza dzimba matenga. Ah, zvakaoma best ndanzwa. Ndiende best. Ndafara ndakuona mungu wangu. Usare zvakanaka best. Fambe bho asikana. Amagona mazokuona ndatomuka. Okay. Yanga bro. Mike, ishamwari yangu. Ndakurambidza futi. Wakati shamwari dzangu dziuye pano. Ati kana ndauya akapfekawo zvakanaka kwete zvawakapfeka izvi. Saka ini ndomuudzira dressing. Ah, shamwari dzako unozoona kupo shamwari idzodzo. Ndichiedza kukuchengetedza. Shamwari ndikuita kuti usimo Mike, in fact, hapasina chauchada pandiri. Saka wafunga kuti sei? Ndafunga kuenda ini Mike, cause one, you are monitoring my movements. You are following me everywhere. You are being too controlling. Saka ndoita sei? Handisisina kana peace. Ndenichiedza kukuchengetedza. Ayewa. Sisa zvandikuedza kutaura. It doesn't work like that. Ndafunga kuenda, rega ndiende kumba kwedu cause ah aiwa rega ndiende ndimbonozvitsvaga shamwari ndimboita zvelife yangu dzokera kumba kwedu. Ndakudzokera kwandikabva kumba kwedu kwandinonyatsozviona inini ndiri inini noti zvekuramba ndichicontrol. Rudo harufaniri kukutorera rusununguko, runofanira kukupa simba. Kana uchifanira kuchinja kuti ugamuchirwe, ipapo harisi rudo.